hanzi naTemba Mliswa nyika yese inofanira kuziva kuti Zimbabwe ine 1 murume. Zvimaaudio zvacho zviri kuramba zvichidonhedzwa zvakawanda, ende ndati hatisi kutozomboneta ende hatisi kuzombozvimirira. Ticharamba tichikanda chete, tichimwaya chete, tichikomenda chete kusvikira mati baba nemuridzo. Right, zita rangu ndonzi Teacher Oli. The name of the platform is 0.5 Creative Studios, and I welcome you all kuchitubu checoted, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, toda kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Tinokutenda ine rutsigiro rwenyu. Aka kangori ka update ke faster toda tingojambira muna Temba Mliswa timunzwe kuti ari kutaura kuti chii this time. As conversation racho rakareba, but tiri kubudiswa takatinywa tuma clips. Saka rega titeerere tinzwe kuti zviri kunziya. Masoja kuti tuone support masoja vari pasi manje ndio language yakachitaura because anokuuraya musoja ari pasi not my general. Uri kuona kana takutamba politics manje ndiri kunzwa toti magona kasi masoja ari pasi avapeiwo futi mari ndo vakabata nyika, ndo masoja anoenda kuhondo kumusoro kunyanyodya support iyo yapasa politics tagara nazo tinotenda chinhu in 30 minutes. Aona kuti mumastreet muri kurira Temba indiri chete yayi vakaziva kuti ndiwe murume chete arimo munyika. Pakaipa hakuna varume kubopela. Saka wakazotenderera here kunze uko kuma headman kuti everything lined up now? Iwe uri mwangu ndichakuragidza imwe picture. Ndina mudhara manje ndichipa mabhasikoro kumasabhuku. Ndiri kura masabhuku nyika yese. After pay cash apo pandasangana newe kawanga uchitotaura uri kutotenderera kauri kuenda necash uchidai huya, and you were saying kuti ngatidai. Mina ndikuragidza nakuti you need to be strategic uchiunza maconcepts ako ega iwewe. Mabhasikoro uchinopa masabhuku uchati mudhara kuti 2030 is murambidzo kusapota ZANU-PF ndio musangano uri kutonga, hamusi kupinda politics. Kana mambo vanzi ngavapinde ende Mnangagwa haasi ada kupinda ipati kuti apinde. But iye ari uchifamba nacho. Chero mangwana president mnyowana pinda roti shamwari kaifamba nari president takufamba newe kana tafamba newe we are loyal. You must show loyalty. But pakaipa. Mina ndikudze murume arifurwa nemukadzi wake haasina uniform. Hanzi General Chiwenga vari kufurirwa nemukadzi wavo haasisina uniform. Baba, haya politics Zimbabwe ndadzitadza. That's another audio that is surfaced again yaTemba Mliswa achitaura zvaari kutaura izvi. Kunzi magona mapamachief mapamanhingirikini mavakuru vearmy mota. But tichiwedzeraiwo vari pasi apa mari because mageneral asiriwo anouraya vanhu. Apana vari pasi ndo vanoita sei vanopfudza vanhu. Pakaipa mawani aya. Muri kuzvinzwira mega, muri kuzvionera mega. Inini handina mashoko akawanda ekutaura, but ndati muzvinzwire zviri kutaurwa, zviri kuitika panhau iyi, mamiriro ayakaita nezvazvakaita. This conversation yakareba zvekutodara.
yakatoreba zvekutodaro, but it's only being released to piece. Now you know kuti Temba Mliswa is working with ani zvakamira sei, what is he standing for, ari kumbonyatsosapoteyi chaizvo handitika who paid him. Kunenge asirina kuona mavidheos mamwe 2-3 andaisa kumashure uko. Temba Mliswa akabhadharwa nakuda tagwirei, so that kuda tagwirei can be the next president. But chiri kuitika manje ndechekuti izvoni vanhu vari kuenda kucongress, vari kuenda kumusangano, vanhu veZANU-PF October iwo unowu watakaita sei, watakatarisa uyu, vari kuenda kumusangano. Ende kumusangano kuchanovhotwa, kwavhotwa kudaro zvaendwa, constitution amendment ichaitwa, whether we like it or we don't, zvichangoita sei, zvichangoita sekudaro. Saka nyaya iripo ndeyekuti vageneral kana vaane plan, vachikwanisa kuita something, vachikwanisa kupula mamwe matricks kana kusimbisa something, ngavangoita kazvinhu zvacho zvingoita, because tinoramba tichitenderera panzvimbo 1 tisiri kusvika, tinoramba tichitenderera takangotyora tichifunga kuti tiri kufamba. So plan yacho ngaiitwe katuone. Vaiti Geza ane plan yawe ngaabude neplan yake tuone. Vari kuti Chiwenga ane plan ngaauye neplan yake. Vari kuti Chamisa ane plan ngaauye neplan. Chirungodiwa munhu ane plan. So far munhu ane plan yandatoona iri kuda inenge ine musoro, inenge inoshanda, mukoma Jeff Judah. Vakauya neplan yekuti vanhu vaende kunotrainwa. Vanhu vese vakangotyora, vakachilaxa. Saka paroda vanhu vanoisa maplani patable. Platform iripo, uyai tikupe platform, mutaure zvamunenge muchida kutaura, maplani enyu, totangira ipapo tichienda kumberi. But zvamanje tiri kuda vanhu vane maplani, vanhu vane plani, kwete vanhu vari kungolabha vasina plani. Tiri kuda plani chaiyo inotisvitsa kwatiri kufanira kuti tiende. Itai plani wakomana. Hayi zvamanje politics dzemuZimbabwe dziri kundityora, dziri kundinakidza, because vanhu vese vanenge vane nzara baba, and everyone anenge achida kudya. Everyone anenge akatoteya kuti saka ndikadaiswa apa ndiri kudya papa, saka ndikadaiswa apa ndiri kudya papa, saka ndikasapota uyo anondidaiso, ndikasapota uyo anondidaiso. Ndo zvakatarisirwa nemunhu wese. But October yakataurwa kunzi October pane something chichaitika, but hamene kuti chii. Inangwa vanhu vanzotenda vaprofita venhema vanenge vachibira vanhu mari, handi vabelieve. Ndo nyaya yacho, ndo mamiriro azvakaita, mazvinzwira mega. As for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.